Kasongo ye umbali nanga Kasongo bona wewo songali bala. Yes, maswera sei muri yeZimbabwe. Ayo amusikuziya kuti sei ndatanga kuimba kasongo aka ndisa ndataura nyaya yangu. Right, ine said and a skillful maneuver pakombi yenge ichibva kuwadzana yakananga mutown. Unongonzwa ini driver wekombi ajamba mukombi ichifamba achidriver kudai so mushure memungu achitandaswa nepolice. Right, zvadaro conductor abva ajamba ofuti obva atongofamba kuti onge munhu anga asina kuburuka mukombi iyoyo. Right, vangu vakatakurwa vaiva vatoona driver akutofamba ari panze mukombi isina driver. Kombi yobva yanonanga unorovera pamuti direct. Zvadaro driver yobva atomhanya kananga musango kwanga chitenda polisi inge chidzingirira vanhu. Zvinonzwisa tizvoitika muvidhio iyi, but chiimagine kuti uri mukombi imomo, how do you feel uchiona pasina drive? But I will also encourage our police force kuti ngaisatandanisa motikari pamugwagwa because zvinogona kukonzeresa tsaona. Zvitori nani vakatora manumber plates then we share with all those stations, we blacklist makombi mavehicles akadaro so that yakafamba, because by the moment yavachatandanisa kombi zvichakonzeresa tsaona paroad. So I would love you to watch this video more. We am comment section motaura kuti zviri kwere. Watch this. What condition? What are you? So lovely viewers, please subscribe and like so that chozogara chikupai update kuti right madriver akazobatwa here, ko muridzi wekombi akazoyeze kuzotora kombi yake payanga yarovera pamuta. Saka please subscribe and like to this hot Zim Trends channel so that we continue giving you updates time and again. I salute you.